Haleluya Mikaeli. Mwana weIsraeli. Mufaro wa Muri. Amen. Mufaro wa Muri. Amen. Haleluya. Muri kutendwa nedenga imi mwana wa Mwari. Haleluya. Mauya pamusoro perino renje. Haleluya. Inzwa imunzwe manje paita kupona kwenyu ndaona muchijiko waburuka pamusoro perenje rino. Haleluya. Especially kune madzimai madzibaba. Zuwa renyu rakomborerwa. Haleluya. Asi manje ndimi makabata kupona kwenyu akozi muprofita wawe mukati mezora nhasi. Imimi kureurira kwenyu ndokuti mupone ndofunga manzwa awadzidzisi waidzidzisa nekuchimbo andiri. Haleluya. Haleluya. Hatisuda kupedza nguva tiri kufamba chimbi anditika. Ndikuona chaita 3-4 vanonga vachabvuma ndikuona madzimai ndikutaura ndatatidzwa nemweya. Haleluya. Wane zvinhu zvakaremerera ndaona surungurwa ndaona mabasa waita mukati menyu dzimba ndaona dzamera. Haleluya. Kubudikidza kubudisa chokwa chipamwe pako norenje rino rinorema tingazobva 1-1 satoroti takakwana mumwe nomwe ngekuti renje rino rinorema totenda imwe Mwari wamutidza pamusoro perenje rino. Haleluya. Haleluya. Saka ari kutanga kuti tireurira ngatibvumirewo tono hatina nguva. Amen. Ndinoreurira upombwe. Ndichireurira ndakapomba namadzibaba amai aya ndikabara mwana wa uyu. Hazvina mhosva, hazvina mhaka. Mama machenu. Komana. Ari kupinda ndiani? Rufaro kwa muri. Amen. Rufaro kwa muri. Amen. Inini ndoda kureururawo pamberi paMwari. Mufaro wa muri. Amen. Mufaro wa muri. Amen. Ndanziva pamusati mareura ndinongedzera mabhazuwa. Mutibatira hana yenyu. Munongedzera mabhazuwa. Munobatira hana yenyu. Munongedzera mabhazuwa. Mubata hana yenyu. Ya, ndira yenyu mberi ndayoedza kunyaradza zhozho pamusoro perenje rino. Haleluya. Amen. Inini ndoda kureururawo inini ndoda kureururawo pamberi paMwari. Ndine rumwe ruchiwa ndo runonyanya kundibata zvikuru sei handidi kutoona munhukadzi. Ndikatoona munhukadzi mwoyo wangu unoenda kure. Zvekuti kana ndikaona hembe yakananikwa chayo ndoda kutombodongorera kuti ndione kuti munei. Nai maiti andiri pamasowe. Ndikuvuma nai wakomana. Where Martinisha penny to notion? Vagaraka. Varomu. Varomu. Ndizvo chete munhu waMwari dai Mwari andibatsira. Pianiso garibas. Alright. Tora yenyu kuzorora. Varomu. Amen. Ndokumbira runyara pamusoro perenje rino. Ndati ndaona zambuko rewamweni varume kana vakadzi. Varomu. Amen. Muvaromu. Amen. Wakureura alright mama. Amen. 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 Inini ndinoreururawo. Ndinoreururawo. Varomu. Madzimai ndongedzai mabvira nezuva. 12. Mubata hana yenyu. 12. Mubata hana yenyu. 12. Mubata hana yenyu. Endera yenyu mberi ndaona masoko nyakarema. Taura zvese pamwoyo penyu. Varomu. Amen. Ndinoreururawo. Ndini ndakarya mwana wamai ava. Akafa sondo rapera. Jesus! Anditi tiri pamasowe ere nayo wako. Kuja mwana wangu. Wati pamasowe. Murau mission tennis mata zagala kama. Tiponeswe. Tipakuponeswe. Anditi tiri pamasowe nayo kumana anditi kutoreura kuti tipone. Wakomanaka. Ndozvo ndinoreururawo. Kuvaro wa muri. Amen. Kuvaro wa muri. Amen. Ndikuona nguva dzeri dziri kufamba zvokuti togona kuzoziita mangwana tikabata nguva dzepfumba. Madzibaba wasati wareurura. Handisati ndareurura munhu waMwari. Hazvina mhosva, hazvina mhaka, magamuchiwa nedenga masununguva zvakadaro. Ndaikumbirawo kungotaurawo zviri pamwoyo pangu. Ndikwirawo denga munhu waMwari.
Angati mauya pane munhu wamwari ari kuchenesai madzimai. Munhu wamwari Regai vangotaura zvendova nda kusara nekusataura sezvo. Ngareuriro toda kuzvizwa. Hazvina mhosva nzvimbo ine Ngareuriro anokuroya. nzvimbo ine yakaereswa nokuti ndanda kuda kumhanya mufaniro. ndandati ningotaurawo munhu wamwari. Alright, hazvina mhosva hazvina mhaka. Mabvumirwa nedare kuti munge muchionini but ini ndandatiwo nzvimbo yakaereswa ndanzwa soko rerufundi mhanyo hangu. Aiwa ngavareurure. Handisi kuarambidza. Ngavareurure. Aiwa ngavareurure. Muripo kamadzibaba. Nai mamwe ese mareurisa tiripo wani. Chitaura henyu kana zviri zvitatu. Zvaitaura zvese. Mufaro kwamuri. Amen. Mufaro kwamuri. Amen. Pamataura mine mufaro wakanyanyisa madzimai. Tiregai wataure madzibaba. Mufaro kwamuri. Amen. Ini ndinoreururawo kuita cheupombwe. Ndakaita cheupombwe. Zvambotaurwa madzimai, zvambotaurwa. Nai madzibaba. Ini maiti muri taura yenyu ka. Ureurura ikati muri kureurura. Makuita sezveni. Ani mukureurura maiti sununguka ikakureurura reurura ikanyaya. Ndakaita cheupombwe. Nai madzibaba. Muri kuvharidzira iko Inzwai kamadzibaba tinzwa mai vari kureurura maiti muri kuti ini. Ndakaita cheupombwe namadzibaba ari kuti porofita. Rono. No.